I don't know what I'm saying. Ndakati njagara hangu zvetumazuva asi ndiri kuona kuti pano. Pano takutozombotandadzana isu. Kondomanyire ndobvire TV ripo, chikafu chiripo, pressure ndei. Akira kuita ndaku. I'm not going to be able to do it. TV ripo zvese zvaungade zviripo hazvo iwe wangu akataura kuti uchangogara mazuva mashomo asi uriwe unoita sei munofunga kuti njangoita mazuva here handaitoni tarubatsira vanhu basa asi kucherera mvura kuita zvese kucherera mvura iko kucherera mvura panzuku yanayo mukati kuti kundibatsira basa iko pesa panaimbozviitirana zvashamisira nhasi nekuti vaikunoku I have a pressure. All right. I'm going to buy some.
Sandoma Miranga with a program, Kumusha. Miranga later, and Grina. When was the Utah Ruti Kubas of the Movenda in the bus? Buzo. Kubasa Kuba, Shandigator. Munadam for we are when they are for near a handful near away, what they did down for. Saka nawe pe kurara mani. Yanga yakunetswa kuti kuti vana vanorara kupi mimi munorara ko. Oh, right. Yeah, baba ne bari saka I think tenda kutongorara tese. Tino ha tenda kutongoshema vandu kunga tinokwana zve. Mu bedroom. Ah, kana munhu ndokana kurara pasi baba haina ndina problem guys. All right, atozoona kana atanodzoka this week kana ndezve this week munhu wacho. Sezva ndataura manje kuti pari Pangori not so clear, but ambiguous. Oh, just think I tell you, minimum Pamu, Minda Kumushan, the most important idea of the world. Yeah. Yes, we don't intend it, but it's going to come concert combatter. For never concert through to no one out to wrong arrangement. All right. I don't know if I need a Gazira. The number that we change the $2 a tower on it. Water. And the $2 a tower. And the $2 a tower.